zviri sei ndadzoka zvakare nenhau yaswera ichinetsa muzuva ranhasi uyezve yakanetsa madeko. Nhau yeve NashTv vaihosta chavaihosta ndizoti ndinonzi project 50 or 52 here iyoyo. Ndisingazivi kuti ini tengomenti yavo yavanga vanayo neNashTv ndeipi yacho ipapo ndenge ndatapwerekana ndizokuti ndo iproject number 52 yavaiita vanhu vekupi vekuNashTv po handizozivi ndinendapwere. Achatokwasa kutanja kuti zuro vanasisi Sandi vakainda vakamirira iyo regalia yeobulawa zvinhu zvakanaka. Tinokwasa kuti sei kungotsvaga ngowani dzachoni kuda tingakwasa kuita fit accordingly to the dressing yako zuro nekuti iwo wanga nengwani yawo tsvuku asi industry yawo tsvuku ndikaona yellow nekuti vasizvikana zvaitamba chiti fichu zvaifichuka zvine ngwani dzeyellow mumusoro kata zvakanaka ndobvopfekawo jacket ravo rewait tikati aiwaka tozvitenda tozvikudza chiti aiwaka sisi Sandi welcome back nekuti vanga vane nguva zhinji vasati kana kuti nguva refu vasati vanyatsa kudzoka pachivhitivhiti tichivaonawo vachinyatsa kutamba. Chaindinakidza ndechekuti manje paiuya sisi Sandi pepepe vaiimba idzodzo dzasivarangu kana ndadzokakariware vanhu vaidanzira kuti ko where is Masandi tikati what is a Masandi ndikutoconfuseka pepe vanhu vachasei vachitaura kuti toda kuona Masandi tikati chii chinonzi Masandi chii chinonzi Mandebele avari kutaura. Ndoenda kumacomment section kuyanyanya kuYouTube zvikanzi nevamwe zvakare tokumbonzwawo dzimbo dzakasiyana-siyana dzavati dzavanenge vachimba zvokwanika ndakutaura zvimwe zvinhu kana ndikati Mandebele kana Masandi machi musazondiroropa muchinjiko vanhu kucomment section ndo vaitaura izvo. Handisi kutsvinyira munhu kana kuda kuti ndite kuda kutaura kuti rudziro haisiyo donzvo revidhiyo ino donzvo ndire kuti tinge tasei tichingotasa mamwe macomments aitaurwa nevanhu kupi kucomment section and ndinoona sekuti pavaitaura kuti Masandi aripi Mandebele ari kupi havanga vasingatsvinyiri munhu. Ndoinda zvakare pakuti hanzi nevamwe zvakare Sandra Ndebele ndaona api acho ari kureva asati zvirude kuda kwei vamwe vakati toda kuona Masandra achoni vamwe vakati zvakare vaSandi ndevemacaves kunge echinhoi hatisi kuti nekuda kwei vamwe vakati nice music vamwe ndokudanzira zvakare kuti aiwachi hatikura nema muri kutigonyera muchirova chuku chainyu kuti pane pamwe pakazembosvika mumwe munhu anga akavata akaita horizontal diagnosing kudai kuti chii kuda kuitika vedu munhu wakambavata kudai munhu vanhu kwakutanga kutendera vachitamba chichukucha vainyatsa kuita inonzi haichukucha vapedza kudero memwana pakazenge potorwa museve ndikati vakomana vanhu vanotamba nezvisikana zvanga zviripo zvichifichuka chiti fichu ndakati some people can dance please ndapota nekuti vaiti kana watanga kurova miseve iya yaka vaita sekuti hamo ndo extra mberi kwazvo ndo chichavaita ichocho asi zvakangodere izvozvo zvainakidza zvakare ndobva zvanzi vamwe hoti wawa chaiya baba kane ndisozoti handizoti zvairevei asi vanhu vainakidzwa zvavo zvikanzi namwe aiwaka me too I'm here for Masandi hazvina kushata saka vanhu vese ngwarira papa vaida kunyatsa kugwati vamwe ndokudanzira kuti Sandi hashtag chimbotiroyerochi ma180 ma145 degrees Celsius chasingazivi nekuda kwei vanhu vaita sei vaimafarira ma180 wayo asi ndembofunga kuti kuti vachamagoneresisa ndikati hatizivawo nekuti vaichukucha pane vakazengera zvanyatsa kuvabata chaipo vakatanga kuti heyo kuti chiki sechidhata chiti ndozvinenge zvichitika kupi kumaseriseri ukukuku zvikanzi nevamwe zvakare tiri kutapirirwa zvakare vamwe ndokudanzira kuti zvakare apa kuimba shona ndabva ndaita chibhoho zvangu ndanakirwa nekuti vamboimbochi rudzi rwechishona kuti vaisanganisa futi neisi Ndebele zvazvo zvakanaka kuti vaita inonzi inclusive. Zvikanzi zvakare kuita kudengenyetsa chaiko stage kuti akutonzi kuti sekutonzi chaondomoka vanhu vachitamba vanhu vakatamba vadikura nhema nekuti panga pakaipa tobva ipotende pakuti vamwe vakadanzira zvakati kuti icho chimunhu chedu chacho chauya zvikanzi she is now shaking it hatizi kuti chii zvikanzi godeo zvokwanaika bhevha kaenda kublues ka anodzimwe vanhu vaikuti nekuda kwei vanhu vaifunga nezhira idzodzo. Zvikanzi zvakare nevamwe hatikura nhema munhu wata sei wata kunonzi kunonzi dhura ndozodoreva kuti dhura nekuti mafesi anga ari kushure kwe kwanga akapfeka mahovhorosi kurizoti hovhorika matras orange kwatizvorevi izvozvo zvakanaka zvakare. Pane mumwe musikana futi zvokwanika vanhu vakokoka vanga vakaoma mumwe musikana wakaenda kwakunosomudza gumbo kuti kutamba chitekete gumbo kutakuridza gitara chitekete gumbo inga kwabulawa kuti sei kunoitwa zvogara zvakadira. Zvikanzi zvakare nemwe zvakare
kunyanya kuti sei pakuchitenderera apa tiri kuona brodeo rikurwapo kuita kuita sei kumazunza masandi tikati hazvina kushata kuda mabraids avaireva kana kuti weave kana kuti idzodzi heti ndio dzonzi masandi indinenge ndaitapwere ndikati hazvina kushata toita sei tinongochena zvakare zvikanzi kuita flexible zvikanzi hamakwikwi chaiyo chavadikurana zvikanzi vamwe babashere huyai muone vamwe vanokukwidzana nemajuice kuda kuti mufesi anotamba nekuti zvasikana zvacho zvanga zvine nhara ndikurani mana kuti ndonga zvakadaura kuti tida kunovaradza inonzi we show them and show them again then take away the keys and go kwabulawa nemaki nekuti zvaitamba zvisikana izvozvezvo tikati kuda nemasipring hatizoziviwo kuti kune vane chii zvikanzi zvakanyamwe kuti kumbira unopihwa unowanikwa papi tikati hazvina kushata zvikanzi namwe sandi tigisandesti zvichingozvitenda zvakare nekuti nigirikini vamwe vanga vasingambofungi kuti ungava flexible seizvozvo vamwe ndokudanzira zvakati yesaya mandebele tamaona zvikanzi namwe chimbonyererei toda kuonawo zviri kuitika nekuti nguva ino tangovinga chinhu chimwe chete zvimwe zvese yes tiri kuona asi pane zvatoda kuti testify tikukwanisa kuinda zvedu tichasei Jona nokuti vamwe vakazodanza kuti comic ichi akazovapedza kati comic pasita here kuti comic ani akonzi wakazovapedzera kati pakuti chii zvikanzi ndaisaziva kuti sisandi vanonakidza kudai ndafara singamboiti nekuona ndichita zvikanzi seiko nhai inspector matichi comic wakavapedzera how toita tapwere vamwe ndokudanzira zvakare zvikanzi isusu toda kumboonawo chii vamwe zvikanzi 42 years never looked this good. I didn't know kuti sister vane 42 years. Vane tasa kutoti vane 28 years zvavo kuzvibata zvakanaka zvakangonaka zvakare. Zvikanzi bhutu mudenga mai we yakanga enda mudenga. Nekuti vane vakatanga kuti utamba ta get down ga vachinda. Munhu uchinda mwana uchinda ku disappear pa stage here. Munhu uchinda. Chato zikuona kuti unondo tanzi vata disappear to the disappear pa stage mwana ndo kubachi vamwe vadasi vatanzira kuti takumira chi 180 vadi we paya vakadzika pepe vakanobata pa stage pepe tikati asi vakuda kuwaranyura stage chiita akuitika pana nekuti vakusure vaingotamba magitarika iyi stage woye kusure kwese kona NashTv chichinja vapedza kuda memwana ndo kuzosimuka mudenga memwana vapedza kusimuka mudenga ndo kunoiti ga 180 tikati wakumana hana yangu ndakatompro hana yangu ka ndakati ichiripo here kana nekuti kafuti kumuka kwa zvikuti chipatsa chedu nechiwane kuti izvo kuti dambudziko ripo kunoimbirwa nevanhu kuna NashTv kuti ndikuzivi ndakatofunga kuti ambulance iripo here pedo kuti izokwanisa kusenga sisandi vedu vakatamba vapedza kureva 180 kana kuti 160 kana 270 degrees Celsius yacho iyoyo vakabva varamba vachitanga futi kuti ngotamba vachitamba varipo maimwana pa 180 degrees Celsius hazvina kushata vabva ipapo maimwana ndokubva watanga kukotama vapedza kuita kutunjomana kana kuti kuita kubhadhama nemabvi pepe vakabvisa shangu vakatanga kuti je vachiinda mberi kuti vakomana where is this happening, where is this lady going, where is this JJ going hatizivi kuti titapukire ndokubva vazira sei vazobvisa nguwani yavo vabvisa nguwani pepe indakati kuino nekudakwe nekuti vangwane bvudzi rawo jena vakatamba zvavo painzi sandi hazvina kushata tinenge tasei tinenge tichingotendawo zvakare asi vanhu vakatapirirwa nekuti vamwe vadanza kuti ma180 loading vangu vati tazofara taiona 180 nekuti tachifunga kuti havachata havachagoni kunikirikina kuirova 180 iya vamwe vakadanzira kuti zvakare what kind of dancing is that tikati it is a dancing iya muri kuona ndo inotoita iyo tobva ipapo toenda zvakare pana merciless ndio munhu unondigonera singambota ndikurana nekuti akati kuti uchiinda kudero zvinenge zvinonakidza zvakare izvozvo zvavanga vachikuza izvezvo haisi kuti vanenge vachikusei asi zvinongonakidza topesera panoenda pane ichi ya budi HKD budi HKD vanga vakazvirovera zvavo yeleyo vachiitayo magitari yavo vachiimba nengwani yavo chena vanhu vakananza kuti bvisa hedi tikati handizoni nokuda kwe vanhu vanyanya kufokasa kuti bvisa hedi asi kuita kuti pane mwe mufananidzo wakambobuda zvichiendera kuti vari kuita sei havasinazowa zvakanaka musoro wavo kuti gandigotiwo getiwo suni kana ati kuiroro ratashuwa ganditi getiwo suni ndo zvandokwanisa kutaura then tobva ipapo toenda zvakare pane imwe nhau ito sokuti netsei yani uyu inonza nechikomana ichocho hello mwari nhau iyi kai iri kunetsa pakuti kune munhu uri kuAmerica wakaita inonzi reaction dambudziko ripo pari kuda ma-speculations akasiyana-siyana zvazvo zvakanaka kuti finaliwo muZimbabwe waitwa reacted nani nemunhu uri kuAmerica
achiti hello ngwari, hello mwari, ada kutisama kuti mwari ere. Zvikanakidza vanhu vazhinji zvesvo nyaya iyoyo ikatotirenda singamboita up to now iri kungoti mapigi video acho iri kungoshewa mapeji akasiyana-siyana. Dambudziko manje ripo nderekuti kune vamwewo vakatanzira kuti nekuda kwezvo zvazonyanya kuita mbiri kudayo asi vamwe vanhu vanoita sei isusu yoti tikada kuti tiite reaction unoona kana kuti munhu akasiyana-siyana muno macho vanoti musaita exactly zvatikana munhu ngati who indasingatozvizi ndakatanga kutongozviona hanguchi vanhu vachitaura izvokuti hanzi sei mabvuma kuti uyu ashandise video pamukati mevideo yakewo asi isu hamutitenderi kuti tiite the same thing. Satisiwo tite tapkeri kita satoziwo asi tingozvitenda kuti congratulations kunani kuna chikomana JahMaster chakukwanisa kuti sei kuti wo reactions kumheri kwemakungwa kune vanhu kwaMerika vasingagoni shona vachitonakirwa reaction kuti what is that, what is he wearing, maskuru bundle and what zvaitonakidza singamboiti zvakanakidza vanhu vazhinji singamboiti izvizvo vamwe vakatadza kuti he is just enjoying the rhythm uri kuitwa pa neenergy yakaitwa nani naJahMaster uyezve tichipinda pakuti zvakare uyu JahMaster kuti kuti inanda kuiona paNashTv statement ndaiona papeji pane paboot Mhako ndo vakanyora kuti finally JahMaster wapuwa 1k yake mazoipuwa yavaitira green rhythm 2 vahwina wapuwa mari yake tozvitenda wapuwa mari iyoyo asi kwata sekuti kune vamwe manje vanhu vakwatanza kuti 1000 chete here taifunga kuti uchawedzerwawo mari yake ina handizozivo izvi ndangozviona zvakanyorwa peji kwani kwaboot Mhako zvimwe madetails I don't know ndosaka nango ndikuzvitaura kuti wanzi wazopuwa 1000 yake tozvitenda singamboiti tisiti makorokoto and congratulations kuna chikomana JahMaster chinoti well done keep on working tikamirira zvakare mamwe masongs tigonyatso kuita sei kuona kuti achacha sei zvakare chiuti ngaapushwe achiinda mudenga saka ngaingoti ndozvisananda hangu nazvo muzora nhasi zvimwe zvinenge zvakuzotaurwa zvikonzenze wati indinenge ndatapweri nokuti handizozivi hangu kuti mitemo yacho iri kutakwa inofamba sei ndinenda chana chitokotoko ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.